one is on Sipo. Right. Single J. Yes, Mablango. Tinashe the teacher katanga urizani. Tinashe teacher anakana 2 years atanga uridza. Last year, akatanga last year. Alonde. Shama ganoda utaura kugara pasi ka unonipinza busy. Ana 2 years atanga uridza Tinashe the teacher. Tinashe atakatanga urizani. 2004. And at 2004. Not 2004. Gweja ngaripo mfano wewe chidafu chacha start 2004. Ndoba chakatanga uridza. Ameno hanzi kuchikoro ero uko. Lero matafeni wamutaura ameno zvembanje zvawo zvozvo. Nobvumirana nazvo. Andibvumirana nazvo. Yaina zama mbomuna chizi. Anobata marecords manyowani. Okupa marecords. Anope chi? Anopa bangu mare Silver Kids ndizvo. Silverstone. Silverstone. Silverstone yazotaurwa but yazonzi malo. Ari Tinashe wewe. Chimfana chekudhuta. Chinopa malo music. Sine yazvo bangwani na was Minox ndio stereo 1. Ari ya Silverstone. Was Minox ndi Silverstone. Minox ne Silverstone. Zvingadeo. Was Minox ndio stereo 1. Pacha hadi chaitaura kurwa metsi zvadziri pata. Kompeta bagwazharo gwazhalo. Gwazhalo raramba. Zvine father varipo bulika. Father muone yo father boys. Father wali. Father vakapinda pagaba, boys father kasapinda pagaba. Akandijamukira last time saka ndikamuona. Saka yo Tinashe the teacher. Andi ndopa single J marecords. Ndipiwa machuni naye. Taurisa. Andipiwa machuni na Tinashe the teacher. Angatombori munhu atombonditera ngambori mudisciple wangu. Atombonditera. Kuti mama ndine picture yake ari mwana mudiki anenge angari kana form 2 chaicho asina hembe tako riri panze. Achotama marecords andairidza. 2004 yacho yakutaurira. Kana nenharo tokupe picture mangomesera pa Facebook kuti ndizozvitoitika. aitotamba marecords awairidze Tama marecords andatoridza. but auzvira anoridza akuzorera chero aitamba marecords auzvira sound man Yo zandina Tinashe the teacher chi. Ana mutaurira anopeka akuta nhanzanzi ndakatanga kupinda ngwama manje. Asi times airidza tantira wakadi. Ekululekwa aina ubora. Totamba marecords yasitamba. Aitotama marecords andatoridza. Adzokoboro bomare. Taipura chenda kubva vakachikora pana 30 apa. father vakukecha father vakukecha father vakukecha Zvakadaro zvinobvumirwa because tinoona kwatine mastress akasiyana siyana. Toda mota. Anafadza ndo zvimoko. Ana Minox vachida kutitora mavidhiyo. Silverstone ndo muridzi wezvinhu zvese. Zviri pano ana Magweja. Connecting body. Achokurinzi aripo here. But mari zvayo hairipo. saka Jerry chimomubvunza Jerry ndianzi selector runetsa kamarara. Yes. The one of the selectors. Ayo ana Tinashe ndindi kunetsa. Ari kunetsa nekuti anongonoridzawo 30 minutes Red Fox azvisa kunetsa. Panoridza mune vanhu here Jerry. Ndakamboenda kuwenedza ndakaona ari madziro chete. Iye anenge achiti ndikurowa mangoma akaipa. Let me help you. Let me help Jeremiah. Tinashe kana chiridza Red Fox. Red Fox inotanga kufaya kubva naTkurufu win it. Tinashe anoridza kubva na10 pauri chivhurwa. Kusvika na 11. Kusvika na 11 anoridzira macheni mabenchi. True that. Saka anenge achidzinga After 11 vanhu vakuya kune kwakuridzawo vanozvitoiva. Saka ndakamubvunza ana smile wacho Silverstone manamba ari unopana manamba singuje atombozochema kwandiri akabara side driver yake icho chokwadi here chekuti hanzi unopuwa manamba taimbopanana akasati chapanana hanzi unopuwa manamba here andipiwe manamba manje mama ndine mukoni kwandikutsvaga machunangu akambondipa maold school panana kafomata driver akambokupa here fomata driver usingoshona ndikuta nometa old school or new one akambokupa here akamupa yange exchange akabarona mudanzi vanhu vanotambidzana manamba but if you go in public wakutore munhu wese kuti music mission not a competition ai mreza zvinoita mwana unogona ku as we are selectors those ones they are electors quality unogona ku download mariti manyowa these are
us. He's a nobody. We don't know. He's following our footsteps. Yes. He's invisible. But how does he know to anogadzirwa kaspecial kake nakokotani kuchitungu izova Me have one message for you. Go fuck your mama and smoke your bushy weed because you're son of a bitch. Tina is the teacher. Blood clad, blood sucker, bombo clad. Big up Sim. Tina is the teacher. Angwari munhu anoridzawo zvake mufana rozimakidhiro akatsembura mambudzi yese takanzi renati dembo ari mweri muno izvi zvaipa aoneka bhachika chakaitei akaipa akaipa pisa vanhu blood sucker mari iripo zvayo Malvin hanzi unopiwa mari kozina Tinashe the teachers. Indurai. Share zvokutaura navanhu vasina basa anozikanwa nani. Isitozikanwa yazikanwa. Saka handiite hondo nemunhu asina basa kutomupa mbiri. Unotombisa power true. Atitaure nezvo. Amise ka power kake. minobzanzi kured fox mad Malvin havari dzikoko saka Tinashe minoonana malo wedu zvinoonana kupiwa because isu wana Tinashe avada kuzoburana nawo zvisine hazvo pakupanana pamusic zviri nyore wanogona kungopiwa music mazana ina basa style yekuridza kwemunhu because music yawanika pese music inowanika pese ende chinoseta manje famba ni pese paunoda kuzowana music inowanika kuridza kwako munhu yango vafana mwari grade 7 unoona nemangoma anotaura kuti akapera but atakatanga 2004 Tinashe the teacher 2004 anga chiri mwana wa mama nge anga jeri ndine picture yake burugwa riri uku mukunesikana newe akatanga 2004 zvota yakatanga isati muziya ameno anomuziya pamwe akuzikanwa mazuva ano red fox waakuridza hanzi kuretemuna vanhu nemadziro music haisi yekuti kana chiridza music mazuva ano haisi yekuti toita competition nayo nokuti music yese kuyo munhu wese anenge anayo kadotarisa panapa munhu ane source yake anoti zvaanowana munhu wese anokwanisa enda paintaneti achidownload kamisa saka kuridza kwemunhu style yekuridza avazive mangoma achona ukamuti clash yachona kuti uya clash anototadza kuziva kuti izvi zviri kuitika music yeclash yacho haatoringtone ndo maringtone Minox mfana uyu taona kuti akutivhiringidza panyaya dzedu ini nana general tora dhobho zvakutaura Minox nekuti zvitererwe Double G. Wafana Double G. To smoke. Papa wafana they are not even powerful. But panyaya dzedu dzekuti because Minox na start time nansi vanofana kumboti varidzirani CD 26 music which is about 52 right now peace ayo kuridzirana kuti anzi hapana noshora takutinzwo madhani tu akagara apa dombo zvaro Silverstone iyi hai inokupedza idza Minox amira Minox vapana tu havagona vane pautoda brapo vopindawo mugaba kani brapo varikuseri pastraight vagona moto kana kuti fadha natangai Gweja natangai nakuti fadha vanogona kechera mwameja chekuti line ndakutara Minox
3 zvedu natangai natsuru Mokwadza munhu. mali tompunzira paya mari kambana kabangwa kaipa mbareze but ndiminox zvake pana vanoziva kuti minox anorwa musi pakuchinja ndikuri kochinja kungonayo Ndaganiwa. Ndondiburitsa nchikozora. Tina is the teacher. Nomze. Tushana ni mangoma akuti. Munhu achikati anotodza mangoma. Akatodza mangoma akudhara sikabati. Tina is the teacher is a mockingbird. He's a mockingbird. In the way, Ibo. Minox, we'll finish. We'll continue from where we left. History dance, Zimbabwe. Set the record straight. But too much. Tina is the teacher. I want the teacher with chalk for blackboard. Go to my records. Ivi vanocho vanofoira akapuwa choku. Sawana series munhu anonyeba kwakufanira kuticha vana. Hapana atanga machumba madhiwale. Imimi mune munhu wokuti kana kuti kubvira kuna King Alfred kusvika kuna vapfana veDC vari kunyepa makore ekutanga. Saka zvakakosha ronzo wakatanga uridza kudhara kana unogona uridza. Azvina, but history. Manje ngaangotora ndakatanga nezuro but ndoketa. Ona anenge totomurespect akataura izvozvo totomurespect wozi makore kuti wakaridza rini tomudza mwanhu wekuti nanhasi hapana chavanoita but hatingavataure because tovarespect and vanoti respect but makore haana basa zvaunorisa kana muchubhu atombozama dzira muchubhu maketa seka asanenge achita kuti anogona kuridza kuchubhu unombotera jabi atombomuziya katombobvunza kana kuti Malvin kurunzi aenda urandana anotombonzwa history yedu tikatomboponda jabi vanhu akafara urandana massive Silverstone ende zvemakore tikada kuzotaura kuti hatakatangawo pakati ngatokompeyawo nevari kutangirana nawe vavo va2011 ndovanoita competition navo zvavanoti Gweja kana wana father wana andikataura kuti Minox iripo andikataura kuti tuita clash naEthaton ende clash vanhu muno muZimbabwe havaizive clash kuti kuita sei clash munopiwa time 30 minutes after 30 minutes opiwa marecords 5 1 on 1 mupinda that is clash munhu achisapoto wake kwete kuti zvanzi unoridza 1 hour iwe uchiridza 1 hour wabuda that is not a clash isoro clash yatinoziva totozvitemba kuti toda clash unzi uya 1 on 1 record munhu achiita sei ndopa unorizoratidza kuti munhu unogona uridza ende isizvo tozvisiya kuti zvirimo matiri tinozvikwanisa hazvichaitwa nevari kuzviitira kuridza mazuva ana teacher ngekuti vatoridzira manhamba ekuti utoziva kuti ndoachona anogara achirira ukamutangira wamuridzira akutoshaya zvekuridza anotozokutarisa uchaitoita sei kana uda kudzokorudza zvamurira ndopanoita kuda chii kuti kana utaura 2004 mangoma tinoziva ndakudara bvira chabi aripo 2004 ngoko kabuda 2003 rege lips yakabuda aneiziya aitambwa namakido atoitamba kusodachiteeridza rekodhi yacho zvatikutaura mablango achofungwa kuti brand